Chi tauranin. Nonzan. Nonzani. Unaitwa taura nini? Unaitwa Indonzi Silvester, unaitwa unobva kupi kumusha? Taura nini? Unaitwani? Yauya Sekuru, nenyaya iri mumatare. Muzukuru meta muchindibatsirawo panze ndisinganzwe Sekuru. Makanene ndichita ndokuru mapichana shona ngene kuti umvesese. Tinotenda Sekuru. Ndinozwa zvishoma munoita muchindigadzirisa. Ndandite ndichitaura icho shona yoniyacho kumvesesa muzukuru. Tinotenda Sekuru. Tauya mudare Sekuru. Nemhuri yauya kuzobatsirwa. Tanga tichida tingoti nzwisise zvishoma kuti vazukuru vakasvika sei kwamuri pekutanga pachidimbu iwozo titsanangurirawo zvizere mafambiro vakaita kuti vasvike pano paSekuru Amadu. Right, muzukuru wakona pano ndo Sekuru Amadu. Tinotenda. Vazukuru vakanaona dambudziko rawo. Asi padambudziko rawo hanzi vanga vachitaisa zvaitwa naSekuru mashure uko. Mabasa makabata. Ndakabata. Ndakambobata Mbavha. Yakaba 2000 ikakwenya ikuzuva nyika yese ikakwenya zvokwenya zviye yakabatwa pano ndikazobata futi tikabata wangukuromba vangachiyangani chinhu anga nacho chaimwa ropa ndikachibata pani pana paSekuru Amadu. Chaimwa ropa rani? Chaimwa muri ropa rehama. Chakabatwa pano. Saka zvese vanga vachiteera mashure mamatsimba aSekuru Amadu. Ndikazobatwa mombe ndiyakazopasa kuti asvike pano. Saka iva kaSekuru vakasarei taona ndabirwawo mbudzi dzangu 15. Saka ndasvika pano Sekuru ndibatsirewo chinji handisvitsa ndaona mabasa enyu. Asi pane mombe uyu aikuma semombe. Ndikati aiwa regai ndisvikewo pana Sekuru Amadu. Toda kuti munhu wangu iye akaba mbudzi idzi aitose zvakaita wemombe. Ndiri kumbotaura kune vanhu kuti aiwa pane munhu akatibira mbudzi dzangu ngabude pachena. Vanhu havasi kuita sei havasi kubuda pachena. Saka ndauya pano Sekuru Amadu kuti muitire sei mundibatsire. Paitose zvakaita upi wemombe. Ndikati aiwa hazvina kuipa muzukuru. Tinotenda. Ini ndokubatsira. Tinotenda. Tobata mbavha yako. Chandinoda kupisa makwati yangu edare. Wapisa makwati yangu edare. Mushonga wangu chabhadhara nembavha yako. Shuwa akabvisa makwati yangu edare. Ndikatora ucho yangu iyo. Ndikamugadzirira. Ndikataiwa handi dzanga dziri mudanga. Mbudzi unokodza mudanga yemabambudzi. Saka takatatuya nadzo ndokandika. Ndikagadzira zvandakagadzira. Ndakadzikanga pano nemushonga wangu ndikavapa ndikati ndamuno mweya mupi mudanga imo manga mune mbudzi vano mweya mupi imomo shuwa vakagara kwakaita unenge 6 days
ndobva azofona kwanza sekuru pane zviri kuita sei zviri kuitika kadai vana gokwavo pane zviri kuitika ndikati iwo kana pane zviri kuitika zvichabuda pachena. Aiwa, regai tichitimirei ipapo sekuru, regai timutipo titende kuti taure nevazukuru. Taurai navo vachakutaurirai mafambiro azvakaita. Tinotenda sekuru. Vazukuru vasekuru, makasimba here? Aiwa, tiripo makadiwa. Ini ndonzi mukoma Sly. Ini ndiri kutaura nani apa? Mutaura na Gombo. Vagombo. Vamugere pedyo navo ndiani? Madzimai enyu. Imi mabva kupi Vagombo? Kuonde Valley. Sekuru Amadu makavazivawo sei? Sekuru ndakavaziva nemurume akanga akabirwa umombe. Ndiye akaita kuti ndizozivawo kuna sekuru. Ndokusvika kwandakaita panapa vabirwa umombe. Saka pandakabirwa mbudzi dzangu ndikati regai ndimboita ndisvikewo ndinobatsirwa na sekuru. Mbudzi dzakabiwa rini idzi? Mbudzi dzakabiwa December kutanga kwaDecember. Dzakabiwa dzese ka1 here? Dzakangobiwa dzese ka1 mudanga rese takangoona musina chinhu. Tikabvunza marendi zvikanzi takaona murume mumarendi achifamba nembudzi. Tikaenda novabvunza zvikanzi zvamuri kutaura zvatizvizivi. Kwa muzvizive sei? Kana musingazvizive zvakanaka, kana muchiramba hazvinazvo mosva. Madzimai ndobva azoti ngatimboendei kwakabatsirwa mumombe waya ndokusvika kwandakaita panapa. Ndobva tazopiwa zvandakapiwa, ndobva tazodzokera kumusha. Ndobva tazonzwa madzimai avo vauya kumba chibva vaonana namadzimai. Zvikanzi pane zviri kuitika kumba kwangu. Endei munonzwa. Zvikanzi murume wangu pane zvaari kuita. Tikati handi. Ndobva taenda ikoko. Ndobva tasvika achitorwara. Makasvika achiita sei? Anga angoita zvaaringoita izvozvizvi. Zvikanzi pamwe zvamakabvunza zvizvi pamwe ndizvo. Tikati kuinga vanhu makaramba vanhu isizo hatina kubirwa izvi. Chete ndakabvunza ndataura nemudzimai wacho ndichimuudza ndakanzwa kuti murume wako akaonekwa achitinha mbudzi. Mukadzi wacho akabva atanga kundituka. Akati murume wangu haana kutora mbudzi. Ini upenyu hwangu handina kana chandinacho ndorarama nembudzi idzodzo. Vana vangu kuti vararame vaende kuchikoro tototengesawo mbudzi idzo. Saka mbudzi akabva atakura dzese. Saka zviri kundirwadza kuti handina kana chekupa vana kana paKrismasi ndakashaya kana chekurayira vana vangu mbudzi dzese dzakaenda. Mashoko amakataurirwa tichiri pana mai akakurwadzai anga ari ekuti chii? Akati muri kunyepera murume wangu kuti anoba anoita zvekutenga mbudzi achitengesa. Haabe mbudzi dzevana. Mutonyepera murume wangu akatoda kutondirwisa madzimai acho. Baba mama akuda kutaura. Ipapo ndipo akazoti madzimai ndipo akazoti aiwa murume wangu anotenga mbudzi achitengesa haabe. Tikati aiwa kana zvakadaro hapana chakaipa. Sitakuita sei takudzokera kuti kumba. Zvikanzi aiwa hamudzokere kumba nekuti zvishuwa murume wangu ari kurwara ndizvo zvishuwa ichokwadi. Tikati aiwa ingani makamboramba vanhu. Ndipo takazobatana navo. Ndipo takazobva zuva ranhasi tichisvika pana sekuru. Saka ndikuda mbudzi dzangu chete. Vazukuru vada kuenda kuchikoro handina kana sendi mbudzi dzese dzakaenda saka chitoda imbudzi. Munharaunda yamugere imimi kune dambudziko rakanyanya here kubiwa kwembudzi kana remombe? Kumashure kwangu kusina. Zvakatotanga makore maviri apfuura. Nguva dzese dzitaigara nembudzi nezvipfuyo zvedu zvakanaka. Kunze kwemuzukuru atinaye ari panapa uyu, kune vamwe here vaifungidzirwa futi kuti vari kuba mbudzi? Kufungidzira kana kuti vaitozikanwa? Vaitozikanwa, vanotongoita zvekufungidzira. Asi kuti unongedzere munhu usina kumubata zvinonetsa. Unenge unokupara mhosva.
Saka ndangofunga kuti apita ndiyo pakabatsirwa mumwe wangu. Ndiro saka zvabuda pachena nhasi. Tete pamusoro zvataurwa nehama mazvinzwa kaizvo. Aiwa ndikuzvinzwa. Chekutanga ndotowakumbira uregerero pakuti pakwatuka kwandakaita. Nekuti ndaingoziva murume wangu achiita zvekutenga nekutengesa chimbudzi. Handina kunge ndichiziva kuti dzimwe dzacho ari kutoenda achidini achiba. Ipapo taitodyawo nyama yembudzi chingotowa basa rake remazuva ese. Saka izvi zvakazoitika izvo inango handina chandaiziva. Saka ndaitowatukawo zveshuwa ndichitoti aiwa muri kunyepera murume wangu. Asi kwakutowakumbira uregero baba namai mhosva tiri kuiziva. Takutokumbira kuti sekuru asunungurwa murume wangu togadzirisa zviri kuda kugadziriswa. Nokuti hatingarambi nokuti takutoona zvokudai izvo hazvichanakidzi kuti munhu agara achichema ngembudzi. Zvakatanga rini izvozvo? Patova nechiko 3 weeks ndizvo because izvi zvakaitika pakudata 3 weeks handi pandakudedza 3 weeks apakwana andi December wada kupera. Musi wokutanga zvakatanga sei muchiona kuti pane zvaakuitika pamurume wenyu? Vangotanga kudedera izwi inobva raita kunge riri kutadza kuti kubuda. Nobva tatomboendawo nawo kwatakamboendawo kunoti vabatsirwe kudzichechi. Nobva taona hapana chiri kuchinja. Ikoko vakamboprofita here kuchechi ikoko? Zvokutobata darere kuti mbudzi hapana chakataurika. Hapana chakataurika. Hatinganyepi. Asi tataakutoudzawo zvakawanda-wandawo. Nobva atange izwi richiramba kudi kubuda. Pakuti akakuchema. Tokuti kava munhu ari kuchema muchemurohwa ivi. Ndopandakatomhanya kumuudzani. Vana babawo kumusha ikoko. Nobva vauya wakaonawo situation iripo. Kwakutokuti saka munhu achichema sembudzi munharaunda muno muine nyaya yakadai so. Saka itoita sei? Tikati aiwa chatovapo njokuti takutongoenda kuna vakabirwa mbudzi tinotaura navo kana vane zvavakaita votiudza. Ndo vanokwanisa kutiudza kuti vakatsikawo papi vakafamba papi. Isusu hatina chataiziva. Ndopatakazoenda kunotaura nani. Ini ndakatoenda. Tikatoona mama nababa vakataura navo vakambotoda kuomesa mwoyo achiti iwo wakatituko chiti murume wangu asi mbavha. Svika ndazotokumbira uregero kuti kutadza nekusaziva nokuti nesingazivi kuti munhu ari kufambawo papi. Chitangojaira chingosati anotenga nekutengesa. Zvekuzoba izvo handizvizivi. Murume wenyu anonzani? Tafadzwa. Tafadzwa wani? Magora. Zvisinei kwamakaenda kumachechi makaenda kune kumwe here kun'anga kwamakamboenda? Aiwa tangoenda kumadzibaba. Tinaito kun'anga kwataiti taenda kutotangawo kuuya pasekuru nhasi. Titauzonzwa kuti sekuru vanofambisa sei nyaya iyi. Imimi semunhu awirwa nedambudziko remurume wenyu akatora mbudzi dzevanhu, murudawo kuti kudii kune vamwe vanhu vari kutotora dzimwe mbudzi dzevamwe izvozvi? Nangwa ndikutovakurudzira kuti ngavasiye zvechimbavha izvi. Ndatambudzika nababa vamuri kuona wakavatapa. Handina kana zororo kuti ndichanyatsona kuti vachapora here vachaenda nepi. Asi tiri kuimba kuti zvatadzoka muno masekuru zvavadzoka nesu muno mavakatangira vanogona kudi kupora. Asi chimbavha ndikuti vanhu ngavasiye nekuti variko zveshuwa vanhu vari kugona kugadzira. Ipapa vari kudya here kubva pazvakatanga? Tinotoita kwapaka tobika poriji dete chitovamwisa. Kokutaura? Haasi kutaura. Saka vana baba vavo vakati chii pari zvino? Vakatongoti ngatigadzise chii tachifana kuti uya navo but vabatikanawo unobva vatienda tozodi munyaya dzepfuma ndo yavhiringidza. Inini unobva vatipawo mari vakatitsvagira mota yekuti tidini tiuye. Unobva vati kana kune zvezvanetsa munongotifonera. Kokuterete vari kuenda? Vanozviitira ipapa. Vanozviitira. Mune mhuri yakakura zvakadii? Tine 3 vana. Sekuru? Sekuru? Vazukuru venyu vada kubatsirwa. Ndo zvavari kutaura kuti vari kuti tikumbira uregero takatadza. Vari kutaurawo kuti tiri kuda mbudzi dzedu. Yaakufambiswa sei nyaya iyi kubva pano tichienda kumberi rero? Chandinoita kana vanhu vasvika mudare rangu kudai so kana ndabata mbavha yavo
ndinoripirwa mushonga wangu wandakabata chi kuti mushonga wangu unoripo mari yavo idare hongu wakabvisa andakabatisa chi mushonga kuti ndichada kuripira mushonga wangu uyezve varidzi vokubirwa ndivo vachange vane chokutaura kuti ndodii ndosunungura here munhu mbudzi dzavo dzisipo kana wataiwa ndosunungura aiwa ini ndinoita sei ndinosunungura zvakunzwisana ivo varidzi nyakubirwa inyakuva kuti vanowirirana sei vari muno mudare masekuru zvavanenge vawirirana ndozvandinoita sei ndozvandinoita asi ndaita izvo zvacharipira chi makotange mushonga wangu todzokera kwavari ka yataurwa nasekuru iyo muri kuti chiinayo vasunungurwe akaita mbudzi ndozanachida kuzitangidza waende kuti ina handinacho kuendesa natinacho kuchikora kana chekudya zvandi mari yandakwirisa bhazi vekuno ndakwereta kuti ndiuye kunodya ndaita yekutsvaga dai mbudzi dzangu dzaa dziripo ndaitengesa mbudzi dzangu vana vangu izvo vari kuvhura chikoro ndinoendesa nei kuchikoro mbudzi dzakatorwa 15 idzi kana dai muchitengesa imwe chete dzakadai dzichikupai mari yakawanda zvakadii iyo shoma iyo rinobatanidza asi munodzitengesa mari mazuva ano mbudzi imwe chete kuma 15-20 kana iri hombe 20 yatikurisise kana 25-30 kana yatikurisise asi saka dzakatorwa mbudzi dzakakura zvakadii zhinji dzai dzanga dziri hombe dzanga dziri pakati nepakati dzanga dziri muzera nemuzera alright zvichava kuti mbudzi idzi kana tingaverenga dzese tingoti dzakura dzinenge dzichida mari inosvika 450 saka sekuru vari kutaura kuti mimi manje zvino mbudzi apa nhaitete mbudzi dzakaenda kupi ndimi muridzi wemurume havasi kutaura mbudzi dzakaenda kupi vanofanira vakadzitengesa dzimwe taingoigirwa nyama pamba chingotochi hadzina kusvika mumusha mbudzi idzi kusvika mumusha asi nyama yakasvika tamoti mopuhwa mari mbudzi dziri kunzi hadzipo hadzina kusvika moita sei baba namai chekutanga ivo ndovanototaura kuti tibhadhare sekuru zvinoda zvinhu taakunyatsoona kuti zvinhu zviri kujeka here nekuti tinogona kutaurirana pana sekuru anenge akuda mari yavo isiso taita zvokwereta mari kuti tiuye kuno kuti kwire basi yekuunza pekutanga nekuuya kwataita izvozvi ndekutokwereta saka panoda kutanga pajekeswa pajeka tochiita sei sekuru uchiita zvavanogona iyo amai nyamunhu aiwa tokuzvinzwa ndaitokumbirawo kwavari kuti tinondobatanidzawo kumba uku ndokupaiwo pendienda kwanisawo kana netumudziyo twangotumwe twandinatwo ndokwanisa kuvapawo kuti izvozvi pamari chaipa hatina kwakutoda kutonotsvaga sekuru vanoda mari yavo yemakwati yemishonga yavo yaukabata panoitwa sima tokutogadzirisa totsvaga kogadzirwa tinoona titodii munhu pashandwe zvakanaka nekuti kana zvadaiso vanoona kufamba mvura ichinaya kudaiso tatosiya vana izvozvi vari vega zviziva ndangobvawo taise kutoziva kuti matondibatsirawo mabvuma kuya nemurume wangu dai mamaramba zvaitombofamba zvakanaka chikwadi totonzwa kuna sekuru kuti vanotichiga asi kuti tatizvokudiwa imbudzi mumusha menyu mamabuda imimi amai mune pfuma here yekuti vana baba vapenyu atiti vabereki vavo varimo vane pfuma here yekuti vanokwanisa kuripira baba naamai ava vakabirwa mbudzi dzavo totaura navo noti ndopaungati endai kane munhu zvataurwa mudini motuudza saka ndopetoita kuti takunoisawo musoro pamwe chete toona kuti zvofambiswa sei unotoripira nyaya yavaanzwisisa tikuzvinzwa sei kuti mugadziri murume wako munofanira kuita sei toripa izvozvo inii makwati angu vanhu vakauyapo dare rangu rini 150 misi vakakanda bakatara sikura omwe yavo kuti ndigadzire mushonga wangu ndikavapa mushonga andivanzwisisa ndikagadzira ndakagadzira
Iyo zvinonzi mbavha yavo ndaibata ndoda $400 ende tabva kwamuri ndimuchabvisachi mari ye$400 mari yavo 150 akapinda naye matare ende mimi ndimuchada futi muchada sei ndicharipa futi mari iyoyo kusanganisira nembudzi dzavo unganzwisisa Tozvinzwa sekuru. apa sekuru vataura yavo yavo yekumatare 450 mbudziwo dzinoda kuripirwa zviri kureva kuti mbudzi dzacho 450 asati ataura mari dzebhazi dzavakakwira mbudzi inoda 450 saka izvezvi mari yachona yapa 900 munokwanisa kutaura nehama dzenyu here kuti ndo mari iri kudiwa totomboti 900 hamene kuti inoraudziwa nekuti hapasati paiswa mari dzavo dzebhazi dzekuuya nekudzokera tomboisa 50 pamusoro ipapo ya950 kana ndakanganisa samu dzangu mundibatsira saka 950 ndo mari iri kudiwa kuti mugone kusunungurwa kutonotaurawo navo kuti vatibatsiranewo naite zvakanaka kwatova kutonoti tiise musoro pamwe chete saka murume wako kudzokera akadaro hatichaona sekuti ndodi ndivabati tinzwe tivachati kudii ina handina zvamunokwanisa kuita zvandakaita ndizvo zvokubata mbavha ndakabata mbavha izvo kunzi achaita zvakanaka ita muchataurirana mega mataurirana right inotoita zvazvo zvandinoita kusi shungu yangu ndinaki ndinayo ende havana zvanokwana mukadzokera mese akadai muchatozodzoka futi papi pano ndichapedza nyaya iyi munasikuita zvakanaka munokwanisa kuvafonera here timbonzwa kuti vanoti chii tichitaura takatarisa mari payavo yezvinezvi network ndinotinetsei ndokupa ifoni yangu kamumbofona zvirambe tichinzwa kana zvaramba todzokera nasekuru tonzwa kuti vanoti kuti mugovatsanangurirawo kuti ndopazvasvika ndizvo here sekuru zvikwari zvanongwarunga inini basa ndo randakaita muzukuru wakuona iri ndo basa randakaita sei ndichavakaya vanhu vane dhora chimidza kuti hazviite saka basa rangu ndakaita sei akabata kura kuti ivo zvavaka vari kunzwisisana kwavo kuti achawirirana niwo akabira kuti ndobvisa here zvishoma marwadzi ari pane munhu muchinotsvaga chi mari yenyu ndirikona kunzi kune vazukuru vari kubirwa kunze uko vangade kubatsirwa mungavimbise kuti kudii kuvazukuru vada kubatsirwa ivava vari kubirwa zvinhu zvavo kana vakabirwa kare right ini ndinoti kuna vazukuru vari kubirwa ngavauye kuna Sekuru Amadu vabatsirwe asi chandirovimbisa ndoti kuna vamwe vazukuru vari kuuya ndichivabatsira ndavabatsira kudaro mbavha yobatwa ende havasi kuda kuzodzoka kunani kuna Sekuru sezvaitika pane muzukuru uyu munhu yozosvika kurwara usvika kukanganisika ari kupi ariko anozosvika kuno auda kuzoya kunoko munhu aita sei akanganisika asi chandokumbisa ndekuti kana wauya uchida kuuya kuna Sekuru Amadu uya wakazvipira unyazozoti ndakunoita sei ndakunobatsirwa ende ndakunobatirwa chii mbavha yangu zvandinge ndakuudza kuti unoita teedzera izvozvo munhu yeye kana asvika pauri nawe andikuita ndekuti ndinoti vanhu endai mukabata mbavha yenyu mushonga wangu uchabhadhwa nembavha yenyu munhu akaenda kuya akabata mbavha yake achatodzoka kunani kuna Sekuru anoda kungochajana vari vega kupi ikoko kunoko achata kana zvaipa uko vakuda kuya kunani kuna Sekuru saka inini kana padaro waya kwandiri nandi kugamuchira ndikugamuchira kana waipa kutanga tawirirana ndakugadzira mbavha yako kana abata uya kunani kuna Sekuru ega kumira kuti munhu akanganisika zoda kuya kupi kwandiri ndine mumwe mubvunzo takanangana nekubatsira vazukuru vari kubirwa zvinotora nguva yakadii kuti munhu auye kwamuri dai kwanga kuri kupolisi uchinge waita accident nemotokari zvinonzi unofanira kuripota within 24 hours
imimi munhu anokwanisa kuuya kwamuri mushure menguva yakadii kuti mushonga yenyu igokwanisa kushanda? Pane nguva here? Mwana anogona ndakabirwa paane gore, mwana anoti pane 6 months, mwana anoti pane 2 days, mwana anoti nhasi. Zvakamira sei Sekuru? Right, ini zvikuru chandinoti kana ngatiti wabirwa isingawo zvipfuwo handiti ka kunyange zvatora nguva yakareba, asi chandinoda ndechekuti mudanga imomo maigara dzangawa mombe unochera mufudzi wako papi mudanga imomo mudanga, but mufudzi uyu usaubate nemaoko saka chikwati chikuita sechikubatisa bozi ukaubate wewe nemaoko mushonga wangu uchakanganisa iwewe. Hazvinei kuti zvatora nguva yakareba sei, munhu ari mupenyu chete ndinomuita sei, ndinobata mushonga wangu unoita sei, unotsvaka. Antimanzwisisa kora kuti usaomera unoda kuti ndakabirwa ndane paane gore, asi unyatsoziva kuti munhu akaba paakaba pane chaakasiya abata kana pane chakasiyawo chawakachengeta ushaya kuti ndobatsirika sei. Kana ndakabirwa mombe mudanga, kungawa mbudzi kungawa huku, yani ndike zvati zvemudanga imomo tsvaira woita sei. Kana kuti aiwa ndoda kuti Sekuru mwezondigadzira papi pamba pakabiwa, aiwa ndisimudza ndinouya papi ipapo ndokugadzira ndobata chi mbavha yako. Asi mbavha yako icharipira chi mushonga wangu. Iwewe yako mari yedare chabvisa mari yako yedare, makwati yangu yedare ndokubatira mbavha yako. Ndiye chazokudzosera futi chi, ndiye chazokudzosera 150 yako yapinda nayo mupi mudare. Hazvinei kunzi wabirwa tsono. Ndikuona vazukuru vazhinji vari kunetseka. Sekuru inini ndabirwa foni yangu ndakaitenga $50 imudare imuti 150. Panofambiswa sei ipapo Sekuru? Ya ipapo handitike muzukuru, dare rangu inonguva iri dare 150 yangu yopinda nayo mudare ndiyoyo, hapana mari mushonga. Handiti bozi mari yako yoti kuzoti mbavha yako chakudzosera chi mari yako, inoda 150 yangu yemudare nokuda kuti ndine zvandinoita mupi muno mudare kuti ndikubatire chi mbavha yako. Hazvinei kuti wabirwa foni kana kuti wabirwa tsono, unouya wakabata 150 yako pinda mudare ndokugadzira ndokubatira chi mbavha yako. Wauya nembavha yako sezvaita apa, handiti ndakuchida mari yangu yechimushonga, iwe uchadhimandawo mari yako yedare wakupinza mupi muno mudare ichipiwawo mari yangu yemushonga. Handiti kana munhu abirwa kana kuti motikari munhu anongouya umataura zvokuti munhu unopinda mudanga woita zvaunoita pandove, kana iri motikari nefoni. Right, kana wabirwa mota, handiti ndoda kana une bhuku rako remota kana une foto rako yemota iyoyo unaya nayo, ndoda foto inobatika, picture chaikati chaicho inoita sei inobatika wenayo papi pano. Ingava iri foni ukabirwa ikasiwa chaji, ndoda chaji yacho papi pano, toshana nechaji yacho ndogadzira papi pano. Kana iri laptop, laptop kana ukabirwa kana panga pasara chaji unouya nechaji. Kana une zvimwe zvawakuziva zvawakafidha mufoni muniki laptop yako unotaura ndokisa padare rangu akubata svimbo yangu itaura zvaurikuita sei zvakutaura laptop yangu yakamira yakadai nezvi zvakati. Saka zvinhu izvo ndokura kuti laptop yangu idzoke ndimasekuru amadu inodzoka. Kana munhu abirwa mari ndasara nehomwe yayanga iri muzukuru anobvunza Sekuru, kana wabirwa mari yanga iri muhomwe, chandinokurudzira wakabirwa mari iri muhomwe, yani uya wakapfeka niki yako iyo usawache, handiti ndine mushonga wandinokupa uisa mumomo, handiti ndine hudibiri yangu iri mumomo, ndinopfekera futi mumomo enda nayoasawedaro, handiti right. Ndinokuudza ndine hours twangu tanokupa either inga 1 hour kana kuti ndiki 2 hours tozodza tichibvisa zvinhu zviye kutsvaga mbiya yako nemarasha mushonga wanokupa tora ndikiye zvaunokwaisa zviyo kana mupi uchitaura zvakuda kuti munhu aba mari yangu totaite sei adzoke nemari yangu. Iwe ndouchasaza uda kuti adzoka achikwenya here, bozi vanhu vazhinji vakufara kuda kuti munhu adzoka achikwenya, bozi vanhu vakanaka nekuona munhu akaba mari achikwenya, iwe ndouchataura zvakuita sei zvaurikuda. Asi munhu iyeye achauya achidaro, kana auya achidaro hauna zvauchamuita. Ini ndindirege ndiki yangu zvawanopisa mbiya zviye haurase, ndinokuudza maitiro anoita unodzoka nazvo papi pano, ndozvaicharonacho mbavha yako papi pano. Tinotenda. Rimwe basa rinobatwa nasekuru kusunungura vazukuru muchidimbu, taura nazvo muchirongwa chizera asi muchidimbu. Alright, muchidimbu sekuru kune vanenge vakarombeswa vasingazive kandi vakanoromba asi kushaya kuti vanozvita sekuru anoronora asi avarombese.
Kune vanenge vachinetseka nyaya dzembereko. Sekuru anouchika sanouchika patouya murume nemukadzi, baba namai vese vauya pano ndokubatsirai kuti muite sei muchikwe. Nevaya vanenge vakatsipikwa midzimu, vada kusunungurwa midzimu kuda kuti ishande paro, achiunza vafamba kuti mudzimu wangu wakasungwa wakaenda. Sekuru vanoita sei vanozviita. Nevanga vada kudzosa mudiwa akaenda. Vakazara. Mudiwa akaenda. Shirikadzi varume vatakurwa vaenda vakavharirwa mudzimba. Uyai kuna sekuru. Uyai nefoto yemurume wako. Uyai naye papi pano. Ndokugadzira murume wako anodzoka. Asi kana adzoka usazomurova kuti wanga uri kupi. Uyai nefoto yako. Dzoka naye, uyai nefoto yako pano ndokugadzira mudiwa wako anese anodzoka. Kuna varume futi vari kushungurudzwa futi nevanhukadzi. Vakadzi vakubuda mumba gumbe kunze, wombobuda womboenda kutatadzi ndiri kuenda kuna mai. Akunosvika kunogara uchi boyfriend. Iwe murume zvimurwadza. Aiwa mukadzi wako kana chibuda uya pana sekuru unobatsira mukadzi iye unogara naye. Hapana kwaanomboenda. Unogara nehama dzekurume. Handiti? Basi. Munowirirana. Mbudzi idzi dziri kudiwa idzi 15. Handizive kuti varidza vari kuchaja marini pambudzi yavo. Asi mbudzi dzakabiwa apa ingani? 15. Saka varidza kuda chi? Mbudzi dzavo 15. Pamusoro pe15 mbudzi idzodzo, kamari yavo yavachachaja. Vakabvisa 150 yavo yakapinda naye mudare nasekuru. Vada kuidzoserwa. Inini wacho, mishonga yangu yandakashandisa ida $400. Ndinoida. Asi chandichakupai nhasi uno, munhu handikwanise kumuronora kuti aite zvakanaka. Ndichangoibvisa marwadzo kuti akwanise kunodya. Atoanzwisisa. Ndoti anokwanisa kuita sei? Kunodya. Asi muchadzi ndinoda kuti muzodzoka papi? Pano. Ndoti mudzoke papi? Pano. Mari hampana nemega mega. Ndinobvisa papi? Pano. Ndipachabva panapo agezwa. Ndezvandinoita pano. Handiti? Ndichaita madhuwa angu yandichaita. Handiti? Apa ndikutaura kuti ina handisi mune. Musha kwangu kuMalawi. Handiti? Ndiro chimuzi, Muslim. Saka ndinoda kuti imimi kana maenda munoita zvinhu zvinoita urongwa iwowo. Munhu ngamisa apana kutora sonda akadai. Handiti? Ndinoda kukupai 5 days mufana magazisa chi. Mbudzi dzavo. Urunzera zvako. Tinotenga. 5 days anofana magazisa chi? Mbudzi dzenyu. Ende ndoda kunzwa kwamuri kuti izvo vanhu taakuchiuya sekuru. Handiti? Tinotenda. Ende muchasvika futi mupi? Muno mudare. Tichaitwa mutu? Muno mudare. Ndio zvatiri kudawo sekuru. Nekuti tikaita tega kwako hachibude. Saka nekuti mari dzenyu muri kudzida. Saka ini chandinoita ndokuti ndichakugadzirai ndichakupai mushonga wokuti munhu wenyu anokwanisa kuita sei? Munhu wako akwanise kudya murume wako. Handiti? Izvi mbudzi acharamba chikuma sembudzi hazviperezvo. Acharamba chida asi kuti achaita sei? Aiwa apa handizorodze muzukuru. Handizorodze ndinoti nyika imboona. Hatimwe muchiti zvoneki hakuna mishonga wembavha. Iripo handina zvizhinji zvandichataura nemi. Mbudzi dzavo dzinodzoserwa. Kwati yasekuru kudiwa mudare. Uye ndiri kukupai mushonga wokuti aite sei amboita zvakanaka akwanise kudya. Uchigadzisa chi? Zvakaparadza pfuma yavo. Manzwisisa? Mune mubvunzo here vazukuru? Hatina mubvunzo. Chandiri kuda ndechekuti ivo kana vachizvikuya kwadaita navo kana vachizvibvuma ndo zvavanokwanisa kunoita kunoita kuti zvisunungurwe. Saka ndizvandina zvizhinji zvese zvakabva Sekuru Amadu. Sekuru Amadu ndo wakagadzira nyaya. Ndini wacho. Ndini Sekuru Amadu wacho. Tinezenge tiripo here sekuru? Vanouya kuzosunungurwa, vanoda kuzoziva nezvinge vakundinetsa kuti mukoma Sly zvakazofamba sei? Unotouya muzukuru. Unotouya. Tinotenda. Havasunungurwe usiku. Tichatokushiedza kuti uyaone vazukuru vako wapedzerana. Tinotenda. Unouya. Uchange uripo. Tinotenda. Uchange uripo. Sekuru havaite chinhu vanhu vanoita zvinhu zvidoko nenyika yese. Pane vazukuru venyu vari kunze kwenyika. Vamwe vanogona kubirwa zvinhu vari kuno.
vamwe vobirwa vari kuSouth Africa, vobirwa mota yake ari South Africa, umwe vobirwa futi motikari yake ari kwaari ikoko kana kuUK kana kuChina, kana ane zvaangobirwa wari ikoko. Vazukuru venyu ivavo vanoita sei? Right, vazukuru vava chanotaura ndechekuti vakasununguka kana vakada kuuya kuna sekuru vanouya. Mukadzi wavo vari kupi? Vari kuno. Handiti chabirwa chacho ichocho, kunyanga anga ane foto yacho, kunyanga anga asina foto, ndinomupa tsvimbo yangu iyi. Anotaura chi? Akabata tsvimbo iyi. Chinhu chake chakabiwa neukosho wacho. Handiti zvaanenge achitaura ipapo ndozvinobuda papi ipapo, ndozvandirogadzira papi ipapo. Kana ari kunze ada kuti aiwa ini ndogadzira ndinokunze. Handiti anotumira foto yake chinhu ichocho yogezeswa, ita picture chainoita sei inobatika. Woita video call na sekuru. Chandinoti vazukuru ngavangwarire. Tine vamwe vari kuchema, kune vari kutora mazita ana sekuru echinzi ndini Sekuru Amadu, but vasiri Sekuru Amadu. Saka ndinenge ndichida kuti kazhinji kana waita dambudziko uri kure uchida kubatsirwa nasekuru, ita video call nani nasekuru. Kana ukadaiwa foni ndigare nayo, mafoni angu anodaiwa nevazukuru. Aiwa vazukuru inini kunzvimbo yandiri ndiri kure, ndikumbira kuti taure nani nasekuru, ita video call nasekuru. Uona kuti sekuru wakaona vari paSly Media ndiyo here, kuti kana waona kuti ndiyo uchitaura nawo muchinzwisisana, sekuru anokubatsira uri kupi? Uriko. Mari yematare yavo vanoita sei? Vari kuno kuvatinesa mundiro, ko avo vari kunze kwenyika vanosvitsa sei mari yavo kwamuri? Mari yavo yematare vari kunze kwenyika uko vanotumira mari yavo. Kana vakatumira nemukuru kana neworld limit, ndine vazukuru vanotora mari iyoyo. Vatora mari iyoyo, handiti vazukuru ava unozoitwa futi video call. Handiti kuno kuyo watumira mari, muzukuru anenge akabata mari. Kana mugati omo iwe uchiona, handiti pa video call paya. Mari yako ichipinda mupi kudai, sekuru uchitanga utanyaya dzako papi? Ipapo. Kana une munhu ari kuno, iwe uri kwauri ikoko, munhu iye hama yako, kana akakurerukira urikugona kuitumira mari, ndio inouya kupindira mudare kutaura zvako kuda yakakumiririra kubatsirwa uri kupi? Uri ikoko. Zvese zvinongoita sei? Zvinongoita. Chandinongoda kuti ugutsikane nebasa rasekuru, iwe utendeseke, kwete zoti aiwa sekuru pamwe itsotsi, sekuru havasi tsotsi, sekuru anoshanda nechokwadi. Tinotenda sekuru. Saka vazukuru venyu vakateerera zvinezvi vari kuona paSly Media vangade kuziva kuti nhamba dzinosvika kwamuri ndedzipi? Uyewo pamune muri mumatare vanenge vachidairawo mafoni ivavo ndivanani, kuitira kuti vanhu vagoziva vanhu vavanenge vachitaura navo, kuitira kuganhura vanhu vanonyepera kuti tisu Sekuru Amadu, kana ndiri muzukuru waSekuru Amadu, taura neni teisa mari pafoni pangu. Alright. Nhamba dzasekuru 0773 790 656. Tozoenda neti 1 0719 79 7298. Ndo nhamba dzani dzasekuru. Hapana nhamba imwe inopinda papi ipapo. Ndo nhamba dzani dzasekuru. Kuvazukuru wavo tine muzukuru anotumirwa mari, anonzi Peraji yachisoni. Ukanzi wapiwa nhamba zaPeraji yachisoni, ndiye anotumirwa mari. Ndine muzukuru mushure mekunge matemboita video call, maona kuti zveshuwa ndiSekuru Amadu, ivo vayazienda kuna Peraji. Kana zvatoomesesa kunzizvo pane pamwe pada kutumira kusiri kana kuti ingave iri ana yopaisa kana Peraji asina kuningini, iye ndiye anotaura kuti aiwa ndirakupai nhamba idzi, anenge ari ndiye Peraji akutaura izvo, anenge akutaura zvipi pavideo call zvekare vachimuziva. Kunyange iye asipo wabudawo, sekuru inogona kunge ichitaura chi newe futi zvakare. Tinotenda. Uye agere apa muzukuru wasekuru, anoshanda nasekuru mumudare, muturukiri wasekuru. Aiwa, tinotenda. Pakanaka. Agnes Amisi. Tinotenda. Aiwa, tafara kuziva. Aiwa, tinotenda sekuru nekubatsira ruzhinji rweZimbabwe kudzivirira mbavha. Isi tinoti muri kuisira vanhu jurawo, muri kuisira vanhu security, anenge atorawo zvisiri zvakewo. Aiwa, inenge iriwo nyaya yaanenge azviparirawo zvakewo.
asi isusu tinongotenda kuti aiwa muri kubatsira mhuri yeZimbabwe. Vazhinji vari kuonawo nenyaya dzamataura vachauyawo kwamuri vachikufonerai vachidawo kubatsirwa. Tinotenda Sekuru. Ndinoona muzhinji vamwe vanonetseka kuti toda kutaura naSekuru, toda kutaura naSekuru. Vazukuru vavo vanenge vane mafoni ivo ukataura navo vanokuudza mafambisiro azvinoitwa naSekuru. Dzimwe dzenguva unenge unotaura naSekuru, Sekuru vanenge vari bhizi vari matare nemazukuru, foni handikwanisi kuibata. Ndinonguva dzandinebata kana mataura navazukuru pane muzukuru arata vhidhiyo koneni, aiwa foni ndinoipiwa ndoita sei. Asi kana dziri nhau dzokuti iwe uda kutaura kuti uda kubatsirwa ndoita sei, vazukuru ivavo ukataura navo vanokudayira foni, vanokuudza zvokuita. Pane nguva zvakati zvakati. Ndinova mazukuru amangati varipo panze toshanda navo, toshanda naSekuru. Saka sunungukai vazukuru, musaomerwe. Aiwa maona matambudziko yamubatsirwa kuna Sekuru, makasununguka kuti chinhu zviri kuna Sekuru. Aiwa pakanaka Sekuru. Tovhara redu ranhasi kai. Aiwa tatenda Sekuru.